I'm up, what some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I will be part of the of the of of, of, of the top echelon in the room. I'm not worried, but I die to see I'm dying to see a change that in the system. That's all. That's all. Taigara mumakomo, mumakomo nguva yehondo. Aiwa, taimhanya-mhanya takabatisa tichichingira Zimbabwe. Taigara mumakomo, mumakomo nguva yehondo. Aiwa, taimhanya-mhanya takabatisa tichichingira Zimbabwe. Vakomana, vasikana, Zimbabwe. Magorila mumakomo. Aiwa, taimhanya-mhanya takabatisa. Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tafumani. Second born yangu inini naika ndine muroora. Oh. Alright. Takura kaindi ndani kaindi nekaindi. Ah, tisingaiti. Kind iyi ndio kind yacho. Aiwa ka, iyi iri pamusoro futi, kune imwe futi iri. Kind iri pasi. Aiwa, ndakabereka mwana mukomana. Mwana mukomana ndobva aberekawo mwana wake musikana. Musikana ndobva aberekawo inonzi chiyo. Frank. Oh, right. Gogo, takuigira keki iro, Frank. Keki ka. Iwe uri kuzviona here iwe naiwe? Eh. Ndiri kutoona. Na maiwe kani, maiwe, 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 ndozvaitwa kanaiwe uyaone. Masikana ndoita sei? Maiwe, maunganidze ndotamba, maunganidze ndotamba, tamba, maunganidze ndotamba, tamba, maunganidze ndotamba, tamba. Ah, aleluya! Nai naiwe, ndozvaitwa kauya muone. Tinoti Masikana munodarirei? Munhu anodiwa zvake iyeyo anenge anoroya, handimuoni zvakanaka. Uya kuno. Uya kuna gogo iwe. Vakati ndakati hani makangonditi aiwa ndatena 96 years, ndakati ah, semunhu ari kutouya Ndikati ndatena izvozvi. Ah, hamunditende mungati uyu anogonopurudza ka, ndinenge ndodada nekuti ndane. Asi satisataziva kuti ndanani kaimavaudza. Handiti ka? Vanotaura vega. Ini ndinonzi Robert Tapfumanei. Uyo anzi Frank Wesere mukomana, musikana anzi Elizabeth Nyagudo, handiti ka? Aiwa. Aiwa, tinotenda. Saka Elizabeth, chimboisa keke apo. Chimboisa iye ndikumutisa keke kamaidie. Ah, ndozvaita sei? Mune vanhu, mune vanhu, hatiitei zvakanaka. Muroora wangu ari kuseri. Mutaurire kuti kumba kune vaenzi. Muroora wenyu arimo muno? Uri papi? Ah, handambo ndiye mukadzi wagotwe. Oh. Ndiye wandogara navo. Ndoti muroora kwete, ndivamai vari kundichengeta pano. Handiti ka? Eh. Aiwa, tinotenda. Ndo vaenzi ava, amai. Handiti. Vandaikuudzai nezuro kuti kwanzi kuri kuya vaenzi. Handiti ka? Ndizvo. Aiwa, tinotenda, tinotenda gogo nekutigamuchira. Sekutaura kwandaita kuti aiwa, zita renyu munhoroondo yehondo yerusununguko riri kuramba richingotaura, kuti aiwa, regai timbonotaura nagogo vasiye vanyora nhoroondo yavo pasi. Ndosaka maona tauya. Tichidzokera 96 years back kumashure, munhu anonzi Gogo Hwiza, zita rake riri pachitupa nekwaakazvarirwa ndekupi? Zita rake riri pachitupa akanyorwa kunzi Sekesa Aida Sekesai Hwiza, asi Aida harisi zvaro pachitupa, ndingashedza akadaro. Nokuti iri Sekesai iri ndiro randakatumidzwa nababa wangu. Naika ini muchiKristu ndobva ndira Aida. Aida. Ndizvo zvazvakaita. Handiti? Asi Sekesai harina kunyatso, ranga risinganyatsofadza vanhu kana kuti Ah, muridzi ah. wezita? Kuuya kwarakaita zita iri, baba vangu aibereka vana vasikana. Anoda kudzi akabereka vana vasikana. Vangani? Zvino hama dzake akabereka Esi, Tarodha, Siri nainini. Zvino vanhu muziva kuti kare kare kwaidiwa vana vakomana ya. Ndobva vakuti baba ava kana vakafa. Tinotovapa zita pambwa yavo iyi. Mazvinzwa? Nekuti havana mwana munhingi, baba vangu Havana mwana ndobva vati mukomana. Sekesai zvenyu. Oho. Ya, ndoparakabva ipapo. Asi mamuri gotwe? Ah, handisi kuti ndine vamwe. Mune vamwe. Ya, mai vangu vakatoita 10. Vasikana chete? Aiwa, takazoita vakomana vatatu, mumwe akafa ari mudiki, ava vamwe ava. Ehe. Saka pa 10 ipapo, imi muri wechinamba chi? Ndiri wechinamba 4. Muri chinamba 4. Saka 4 vari kumberi kwenyu, tichitarisa 96, vachiripo? Esitaroda sirin ava vari pamberi pangu ava, gotwa chaiyo hapana nhaika. Pozoita Esta, ndo first born, naRoda anomuteedzera, ndo vanoteedzana, ndo vakafa vese ava. Pozouya gotwe, ndiye achipawo. Kwasara isu, tasara tiri vasikana 3. Kumberi kwenyu kune mumwe? Kumberi kwangu nomumwe wandoteedzera, mupenyu izvo zvakati kusvika paandokubikira sadza. Akatogwinya? Akatogwinya. Saka makaberekerwa kupi? Tomboti Sekesai akaberekerwa kupi? Akaberekerwa kuMachinamhora, kuDomboshava, ehe. Kudunhu rekwaShumba, district yedu iGoromonzi, ehe. Mutupo? Mutupo ndiri Soko. Mwene wazvo. Handiti ka? Ndokukurira ikoko? Saka Ndokwandakakurira. Kare kare kwaiti mwana musikana mukuru akaroorwa, paine chimwe chima chidikiwo, ini ndobva ndapuwa mukoma, kunzi enda unogara namukoma. Oh. Ehe. Ndokugara namukoma? Ndogara kwamukoma. Ehe. Mukoma vaigara kupa? Vaigara kuSt Marys kwaSeke. Ndokura nababa mukuru na Nababa mukuru. Ndokuita mwana first born, ndokupa. Unegona yekuiridza indozvitadza ini. Oh. Koi makandidaira wani? Ndezvamwari. Alo, alo. Right, okay. Ilast born uzodedzerwa nemukomana uyu, ndiye ari ku angaticha kwaMurewa, zvino akachinjirwa ku Handiti, ndokukura namukoma nababa mukuru? Ya. St. Mary's. Ndokura muzati wa mukuru wakudzokerawo kumusha, ndokwandakaitira gore rangu rekutanga repachikoro, first year and first year kuenda iyo yaitwa SSB, ndoyandakaitira uku. Ndokuzobva, ndokubva ndadzokera kumusha, ndobva ndasvikoita standard one, standard two, standard three, ndobva chikoro kachapera ipapo nhaika. Ndobva ndazoti papa mukwabva ndandiudza kuti munhu wakanganwa. Ndizvozvo. Ya, 1940 ku 48 ndakumusha kwangu, 49 ndobva ndazowanikoka nemurume wangu, ndichifambawo muchienda kuchechi. Ndobva hangu ndangoona mumashure mangu maane munhu. Zvikanzi, "Unonzani?" Ndikati, "Aita." Zvikanzi, "I love you." Makabva tichiva? Aa, kudhara zvange zvisingaiti. Waitopedza kana svondo chairo uchifambira uchida zvako, ndiri kumuda. Asi zvange zvisingaiti kuti ukurumidze. Saka asi maitomuda zvenyu? Ai, ndichimuda zvangu, asi zvinenge zvisinganingiri. Zvisingaiti. Ya. Achisvika hanzi, "Ndonzani mukomana?" Mukomana akati, "Ndinonzi inini." Anonzi Amos, asi ndaiti Amos. Amos. Amos Wiza. Saka Amos nguva aishanda, aita chii nguva iyi? Aishanda. Aishanda paArt Picture House, ndopaaishanda. Saka kwapera tumazuva? Baba vakaisenza paErex Botoro Store, vange vachigarawo muno. Vatezvara vangu vakangoroora, ndobva vagara muno muHarare. Takatozoenda kuti vanoona kumushanda toone vana four. Takutofambira nhamo yababa mukuru, vaya kuzotora mari yezvitupa iyai. Handiti. Saka naAmos ndokubvuma? Ndokubvuma zvangu. Ndokufambidzana? Ndokufambidzana zvedu. Ndokuzouya akati, "Ndada kuendesa pfuma." Saka kudhara maita sei? Akauya akati, "Ndada kuroora." Zvaita. Zvaita sei? Taiti kudhara ukadanana nemukuona, unoenda kuna tete. Kana uine pini, kana dai muziva inonzi kana chipeneti. Chipeneti ndochiziva ichi. Maziona, uinacho chipeneti chiyachi, waigona kubvisa nhingirikiri, chipeneti chiya, wopa kuna tete. Tete vopa kumukomana. Kuti ndatsidzira. Eh. But zvataita kareka handi kuti pakazowana mwana uya atete vaye vanobvuma vakanga vasingade nekuti une ino ndichitsidzo nouyu. Eh. Saka iye Amos akakupa aibvisa chii? Amos musi iwoyo panenge pasina chaakazobvisa, akauya akabviseiko imi kakari kakatiri kutaura. Handiti ka? Saka Amos ndokuzodzoka kuna tete zvikanzi ndakuda kubvisa pfuma. Ndakuda kubvisa pfuma. Tete ndokuenda Tete nana Mukanya. Ya. Vabviswa pfuma ndoroorwa 1950, ndopandakaita first born yangu. Right, mama kugara Muna kuba July ndakugara muno muMbare. Muna ASU ndovaigara amwene vangu. Amwene vangu ndo vakatanga kugara muno mudzimba dzematengi dzaigara nekumachechi kumasaro zvinhu. Ndikuzouya pano, ndikuzouya pana ningiri papa, ndopavanga vari zvavo, ndokugara ipapo naamwene angu. Tofunga takabva kumusha isu neEmusi, takaya zvedu nebhasikoro redu refiripisi zvayo manheru. Tikasvika tikaburikira muna Adbeni Road. Akabva aenda kakunotikandauya naye mwenga pana. Kaka. Ndokupururudza. Amaiwe kani, amunoti ndanga ndiri muroora wokutanga futimo. Oh. Ah, imi. Ndopatakasvika kazvedu aundauya, ndokuzita mwana wangu first born 1950. 1951 ndopandakaita imba yangu kumaJubheki. 1952 ndichiita mwana wangu wechipiri. Ndaibereka zvinoshamisa, ndaiti 50 mwana, 52 mwana, 54 mwana, 57 mwana. Mungazvibvume izvozvo kuti zvabereka? Pamakore maviri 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 maviri. Amai vangu ini. 9 kavana. Oh. Ah. Makazongokundwa ne1 chete? Andakazokundwa nemwana chete. Oh. Saka makaita vasikana vangani, vakomana vangani? Vakomana vakanga vari 5, vasikana 4. Handiti ka? Aiwa, tinotenda Mwari. Ya, kuzouya kungouya zverufu zvakauya, zvakazoya tabva muhondo imomo. Handiti? Eh. Saka mbuya Wisa, tichitarisa kunoku Mbare, zvematongerwo enyika zvakatanga sei? Zvematongerwo enyika iyi zvakatanga ndikati 1962 here kana pandakapinda, ndizvozvo. Ini ndichaziva kuti ndizvozvo, takapinda tiri kwangumo. Zvakanzi chii pamunoziva, pamakatanga kuziva kuti izvi zvataakupinda izvi ndezvematongerwo enyika? Chii chakaitika? Chandakaziva kuti ndezvematongerwo enyika, ndine zvimwe zvinhu zvinenge zvakandinetsawo nguva iyoyo. Tonga baba vangu vakarima munda wavo naamai vari pamwe chete, amai vaine pamiri, baba ndozouya votorwa nevaya vainzi vechibharo vaye, zvawainosenza mahara. Mahara, eh. Ndokuenda baba vangu, amai vakasara vakatambudzika chaizvo. Zvinhu zvakandirwadzawo zvekuziva kuti zvinhu izvi zvandirwadza, zvichinzi izvo dai iri nyika yedu zvisingadai zvisingaitiki. Ndopandakatanga kunzwa love yekuda zvematengerwo enyika. Tichiziva kuti musha kwedu isi kune makomo, tange tabuda mumakomo taakunze, ndobva pauya mumwe murungu asina hembe kumusoro uku, ainzi Chari. Zvikanzi nzvimbo yese ine ipurazi yangu. Nemurungu iyeye? Chaizvo. Akati mina minabvumuka onzi minabvuma ngwenyama iye zvinezvi turimidzai. Tofunga within 2 days takagona kubva ikoko kudzokera kumusha. Zvinhu zvinogumbura seizvozvo, zvinhu zvinorwadza naika, zvaunenge uchionawo kuti zvakadai zvakadai zvakadai. Saka ndokuuya vezvematongerwo enyika. Kana muchiri kurangarira, vainzi anani vakatanga kuuya vachikuitisai misangano yezvematongerwo enyika? Ndati ndakatangira ndiri kwangumo naka. Ehe, kwangomo. Ndokatanga tangira tiri motombobopa zvanyipa. Handiti ka? Aiwa, tinoita tichifamba, ndoziva kuti nguva yacho yawandisa. Nguva yacho yawandisa. Handiti ka? Ndokufamba nezvematongerwo enyika, ndokufamba nezvematongerwo. Makazobva kwangomo maakuenda kuZANU? Ndakabva kwangumu ndakuenda kuZANU. Ranga riri gore ripi? Ah, ndichaziva kuti kuma60 chakuti here kuti ndakapinda urini, mazuonaka. Handiti? Ndokuti ndakazoona muZANU umu. Ndakaenda kumusha, ndobva ndanoona macomrades. Zvikanzi, "Amai, munogarepi?" Ndikati, "Ndogara kuHarare." Zvikanzi, "Zvamaona kuno ndezvekuno." Alright. Zvekuharare ndezvekuharare. Musatakure zvinhu zvemunochienda nazvo kuharare. Ndozvandakaita. Ava kusiri kuti vakarova ninge aiwa. Vakomana vandakaonawo kumusha ikoko. Ndopandakazoziva kuti zvinhu izvi ndopazviri kuita. Aiwa imomo takagara vakomana vataitungamirira ava veyouth mumwe akaenda uko akabva anosungwa. Zvasungwa ikoko akauya nesimbi dzacho achiita tumbwa tikasvika mudimbura panapa tikadzicherera kugadheni. Akasungwa ndokutiza? Akatiza. Maningirika ndokwangoma vainzi ndobva tadzivika kusvika zvadzoningirika dzotorwa ningi simbi idzodzo zvadzo. Handiti? Ehe, takangotora zvekunodzirasa zvekusati kupa munhu wadzo kana kudii. Ndizvo zvinhu zvataingosangana sangana nazvo. Kuti nditaure zvese, ndina hanzvadzi yangu yakasungwa nezvemabhodhoro eningizvi. Mwana akasungwa akagara mujeri kuBulawayo. Chunga akasvika 12 years ariko. Awanikwa aine maningirikiri mabhodhoro eningari. Ainzi petrol bomb here? Okay. Zvino zvinhu zvataingoshanda nazvo kusvika ini ndobva ndabva ndakuzanu nhaika. Ipapa apa pandakave kuzanu ndakati rimwe zuva ndakuda kupinda munyaya yangu manje. Ndakati rimwe zuva ndimunomba mune mwana wemukoma wangu aitsvagwa nemasoja kumusha nhaika, nekuti aiva ndivo vainzi maningirikiri vana kutungamirira makomureds vachidii kuti apa pakadai apa pakadai apa pakadai. Zvino akanga akutsvagwawo nemasoja vachitoda kutomuuraya, ndobva auya kunoku ndobva ndasvikogara naye pano akawanda. Ndopakauya ndopaakati taive tiri mumba tichiri mune dzimba idzi, zvikanzi amai honai sekuru vari kuuya but vari kuuya nemaoko zurari. Ndikati pana hapasvike maoko zurari. Zvikanzi sei? Ndikati haiwa, anenge achitsvagei pano? Ndozvandakamupindura. Ndobva vazopinda mumba, ndobva ndabvunza hanzvadzi yangu kuti ii, zvikanzi aiwa vari rwesununguko sisi, musavhunduke yenyu. Ndikati ko pano? Zvikanzi pano vaya kuzogeza vange vari 3 member poison naainzi waungana maona vange vaita iwaungana haifamba nevamwe ndiye aisara munomba ava ndokuzvikubatira vataningirika tavapa kudya vapedza ipapo ndobva vatora ningirikiri takaita zvimbaura zvatanga takadzidzwa naamai papa vechimari vavo vanga vabva kunhingi uko zvaitaitsindira tsindira kudai zvikuita zvinokurumidza kuipa. Ndobva vadya, ndobva vatora hembe dzevana vangu. Ndaive nevana vakanga vakura kuti Norman naNesbet naOkri vanga vakura vese vavo, ndobva vangotora chete kuti ndange ndisingaongorori kuti pakapfeka zvakati kuti ndezvakomana wakaizvo. Ndobva vapedza, ndobva zvanzi izvo namemba tiri kudawo motikari. Ndikati pano hapana motikari, motikari yamaona ndeyanzvadzi yangu yakabva kuMalawi, hatina motikari pano. Ndobva zvanzi naJeremaya uyu mwana womukoma wangu handei kutauni kuna sekuru wangu. Ndobva vaenda kutaundi Norman, Jeremaya, tasisi handizakuziva kuti vaive vangani zvandinganazozvipinda zvovakomana. Ndokunosvika kuna sekuru kanzi sekuru tiri kudawo motikari. Svika nasekuru vanga vakuda kumbopokana, andobva vazoti asi munhu aizviziva. Ndobva vaningirika manje, ndobva vabvumirana zvikanzi chiendai kumba munotora motikari ningi, motikari yangu ndasiya kumba kwemurungu, chii ndadzipa garden boy, chiendai munopuwa. Ndobva vakaenda ndikunopuwa. Ndobva vakafamba vachiona petro kuti tingarove nepapi zvange zviri kuvakomanawo izvi mafambiro avaita nei kana vamwe vaimborarawo pasi vachidii vachionawo kuti zvakadii ipapo. Ndizvo zvakaitika pavakafamba nemotikari idzodzo. Vakauya vari 3, vakauya vari musi weSaturday, Saturday, Sondo, manje Chipiri, Chitatu zvikanzi taakudzokera. Kuchienda manje kumotikari iye yavauya nayo. Ah. Ikati aiwa, motikari yakapa. Munoziva zvandiri kuita, ndichakukanganisai zvakanyanya. Hanzvadzi yangu ndiye akaita ushamwari nemakomuredzi. Zvaaita ushamwari nemakomuredzi, ndobva ataura kuti shamwari tiri kuda kusvika mutauni. Zvoti tiri kuda kusvika mutauni zve, uyu ndobva aenda kune mumwe murume aiva nemotikari. Ndobva amudza kuda kupinda mutauni. Vanonzi vakaenda kumba baba wangu airwara akanga akastroka ndokunosvika mumba maiva baba. Ziva kuti vanhu ava kudhara vaida nezvevanhu vakura ava. Vosvika imomo votaura. Ndopavakauya vachiti member poison vari 3. Ivo hanzvadzi yangu nadriver vangu vari 5. Hanzi ndopavakasvika pa 13. Vasvika pa 13 driver akavhunduka nekuti pa 13 panogara panenge hanzi member ndobva agara pahanduru dzemotikari ndobva wangodhiraivha ndopasvika muno. Asi havana kutanga kusvikira pano kunzwa kwandinoita. Hameno kwahaifiridzwa vakaenda. Kana vakasvikotambirwa sei ikoko havana kutambirwa zvakanaka. Kana vakarambwa ndokubva ipapo ndokuenda pamwe futi zvinenge ndovanzwira andakaita. Ndopakazonzi hanzvadzi yangu kweiwewe dhiraivha zvikanzi aiwa ini kwangu handikwanisi. Hamene zvangu zvakaita sei. Hanzvadzi yangu ndikuti aiwa handii kumba kwehanzvadzi yangu nekuti aiziva kuti hanzvadzi yake inoitawo zvei zvematongerwo enyika. Pavakasvika pano baba vakanga vaenda kubasa. Naika baba zvavakanga vaenda kubasa vakangosvika panapa tikagashira zvakanaka. Ndopavakazoenda kundotora motikari iye manje vachinoongorora uko. Nekuti baba zvinhu zvavaifarira. Zita rangu ini rakabuda maningi. Rababa harina kubuda maningi. Zviripo zvatakataurirana nababa apa. Kuti tikati tese kudai so tinegona kuenda tese. Togona kusungwa kana kuuraiwa kana kudiki tese. Chiita zvandapinda inini. Iwe wopinda zvake but munhu aitibatsira zvakanyanya zvavaita. Ende munhu akanga akanyarara. Ivo vakomana apa vaivada chaizvo. Ndopavakaningirika mai baba ndobva vangosvikosvikashira. Mazuva iwaya atakagara tiri tese kusvika vakuti takudzokera kumusha. Vakuti takudzokera kumusha kuye kuti vachienda manje kumotikari yavakauya nayo ikati ha motikari yangu yakatsva jeneta. Ini kufunga kwangu chaizvo munhu uyo akanga asiri aisenza anenge aisenza muhurumende. Kuona kwandakaita munhu iyeyo nekuti handakutanomuona zvakarurama zvake nekuti aizoramba vanhu. Jeremiah ndopaakaenda kunotsvaga motikari kuti handi kuti motikari dzinaya nemuriwo. Ndopaakaenda manje kunotsvaga vanhu vaya naya nemotikari dzemuriwo vanhu vari kushanda futi muzana. Ndo vakazotakura vanhu ava ndokuenda navo kumusha. Asi havana kutaurwa pamwe chete nehanzvadzi yangu. Ndine urombo kuti hanzvadzi yangu zvaakabva muno yakabva yanosvikouraiwa futi kumusha. Ndiye anotitedzera mumashure mangu. Izvo zvekumushawo izvo handidi kuwanzopinda pinda mune zvinhu zvandinenge ndisina kuziva mafambiro azvo nhaika. Nekuti ukada kuti upinde kuti wanzwa uyu wanzwa uyu woti zvekunzwa ipapa ndakatadza kupakwana ipapo kuti ndiningirwe. Ndipo pakasvika hanzvadzi yangu ikabhuya uraiwa kumusha tozonzwa kudaro muziva kuti zvinhu zvainetsa kumazuva iwayo. Ava zvavaenda kumusha musi wechitatu ini ndakazoteera kumusha uri musi wechina. Ndanga ndatozviziva kuti mwana wangu uyu Norman atoo mumaoko mavo. Ndozvandanga ndatoziva. Tikati ini ndine mari yangu ndakati kenzo regai ndiende ndinopa mwana. Mazvionaka. Tobva tazobva ipapo ndakasvika zvikanzi amai uyai kuno. Ndikati kwete handisi kunzwa zvakanaka. Ndobva vanyora tsamba. Zvavakanyora tsamba iyayi. Ndobva ndanzi amai chiuya mudii. Chobva chaningirika. Ndobva vaningirika vanyora tsamba ndobva vandipa. Vakomana vaya vanga vathree vaya vanga vadzokera kumusha, Eh. ndobva vandipa tsamba iyi. Takabva ipapo, ndobva tasvika paye pakakarukesheni manje, tichibva kuDomboshava. Nhaika, ndakaona paine masoja akawanda. Handisi kuziva kuti ndakagona sei kupeta peta, ndobva ndaisa pasi peprisi Tsamba iyoyo. Tsamba iyo hamene ndakaipeta sei, ndobva ndangodai. Handina kusechwa, handina kudii. Mwana wangu uye uyo akanga ari kuno, ndiwo andakanzi, "Endai munopa tsamba." Ndiyo andakapa tsamba, ndobva afambira zvese zvaakanga ataurika, zvikanzi, "Ndakuenda kumusha." Ini ndakabva ndangoziva kuti mwana uyu hachisiri mumaoko mangu zvangu. Ndobva akabva aenda kumusha uri Saturday. Zvasvika kumusha iri Saturday, ubva asvikotambirwa nevakomana ava vanga pamusha panonzi paMashongaika. Ndobva vakatambira, ndobva vamusiya kumusha ikoko. Kana kuti vaka mwana uyu akanga akadzidza paSunday Ignatius, akaita form six yake. Kana kuti vakaona kuti munhu tikada kuti tirove petiri munopa mwangaite sei, hameno maonero amakaita. Ndobva vakabva vamuka Svondo vachiuya kunei, ndobva vamusiya atone vamwe atone mamacomrades kumusha. Ndobva vamusiya ikoko. Ivo ndobva vauya, vakauya vari 8 kusvika kwavakaita pano. Ini ndakange ndisipo. Ndakaona motikari yamira, andakagona kubvunza kuti mune vanhu here, asi takanga tisina kumborongerana nevanhu ava kana kuti tunarini kana kuti. Zvikanzi e, ndikati kunze kuchiri kuchena. Ndopakasvipo kunze mai, ndopakatora zvinhu zvavo vachiisa munomuba. Zvimwe zvinhu zvange zvakaiswa mugomba renhingirikiri, mugomba remarara, ndomakange vakaisa ikoko. Ndataura kuti zvavakomana izvo vaichengetedza ndizvozvo. Uri musi weSaturday, Svondo, ndipo vakasvika vakomana. Tazobva ipapo, vakomana ava vari pano. Pane pamwe pandasiya futi mukoma wangu uya uyu. Kune vanhu vaya vakatakura vakomana kuenda kumusha, vaituma mukoma wangu, "Endai munotaura kuti munana wanyu ngaasimbe, nekuti tiri mumaoko make." Ehe, tiri mumamake, akataura chese tiri kuparara. "Endai munotaura kuti tiri mumaoko ake." Mazvona, pakamboita kamwe kakunge kuti pano paita sei, tikatora mukomana. Ndakasona bhegi rakadai, ndaisona retravel bhegi riyai. Kana kuti vaive nepfuti dzaipforodzwa, handingazive. Ndokubva apinda pakati mukoma wangu uyu, mukomana uye wenhingirikiri, mucomrade apa, ini ndiri papa. Ndobva ndavaperekedza kumba kwamukoma wangu panamba 87 muna munhingirikiri kuMadhakwako. Ndokwandakaenda naye. Ndashaya kuti ndoita sei, zviri kutaurwa zvikaita pano, vana vangu vaakusungwa. Ndobva ndamwendera ikoko, ndokwatakavasiya. Ini ndakangoti vakomana vari pano handauya navo ava ishamwari dzasekuru, ishamwari dzasekuru dzandaya nadzo, kuti ndivaudze kuti handakatadza kuziva zvokuti ndobata kuti kudii ipapo. Vakarara ikoko, vana vakuchaira marara. Kamusikana panze, havaida kuchairira marara panze. Mumagumbezi vapinda vakapfeka bhutsu. Vanhu rudzii havachazikanwa kunzi vanhu rudzii. Vakuzoya kuno kwakunditaurira memba, zvikanzi, "A, asi kamukomana kekubhengi aka." Tikati kamukomana kekubhengi vakaita sei? Patakaenda hauna kuziva masvikiro atakaita. Handakumboti muri chii, muri chii, mungangotaura zvenyu nezvake kamukomana kaya. Aiwa, handaimbokuisai kuti kune vamwe vanhu vane dzimwe pati dzakadaiwa. Ndakakuisai ikoko ndichiziva kuti munodi munochengeteka. Maona, ndokumwe kunhu kwandakamboendesa vakomana ava muno. Taendesa vakomana ava, ndobva vakazodzoka vachizoningirika. Ndakati vakauya uri musi Svondo, Mande, Chipiri, vana vakanga vaakushanda naSasisiyo Muhwati. Iye Tasisiwe Muhwati akabva angoendawo kumusha yave shamwari yaNorman zvobva vakuenda vaenda kumusha kuna Norman. Maonaka zvaaenda kumusha kuna Norman kuya uku ndopavakaningirika vakomana ava ndopavakati musi wechipiri ndopakauya Muhwati zvikanzi isusu ningirikiri nyika yedu tinoida chaizvo asi kufa tiri kutya tikati zvamboita sei baba kuti mutaure izvozvo zvikanzi pandanga ndiri kumwa dhiringi pane vanhu vanga vachitaura kuti muna rusike muna muna barbara church gorod vese vachitaurwa zvikanzi kuri kuonekwa vanhu vasiri kuzikanwa tamuhati avanditaurira ah memba akanga asipo nokuti memba ndiwo andakanga ndakanzi pavakomana vese ava 8 but ndaitaura namemba handaitaura nemukomana wese wese aiwa memba uya ndobva ndamutaura zvakanga ndinotenga ndobva ndamutaurira zvikanzi amai chandiri kukuudzai ndechekuti baba ava vatya baba ava zvavatya isa hatina kuuya kuzodya sadza renyu mahara pano naika baba ava vatya zvavaita zvinatsi chaona zvekuita ndopavakabva vangogadzirira vakomana vakomana musi wechipiri iwe ndovakabva panapa kubva vangoenda kunodi vangoenda kwakati akazodya sadza vanenge vana vairi chete zvikanzi motikari yababa ivava vaisenza kurikisi zvikanzi yo motikari yatiri kuda kuti tidi tishandise motikari yababa ivava ivo vakatoita kunga vari kugumbukira baba vaya asi baba vaya ndovakazotiitira zvakanaka eh. Nekuti vakomana vakabva vabva kaipa vakabva vaenda mazviona zvavaenda ndopakadzoka Jeremia tikati Jeremia pinda mumba umutarisi hamuna chinhu chasara here ndobva vaona mune girineti ndobva vaona mune tumwe tumapepa twaivemo ndobva andipa ndakangodai pametiresi so ndobva ndangopisa apa ndobva ndangosona ndobva ndaningirika girineti ndobva ndagara ndikati Jeremia toita sei negirineti handei titsvage tine vamwe vatinavo muzanu asi hativatauriri kuti chii nokuti mazuva aya ndaitandara aiwa kutandara kwazonditaurisa zvimwe zvinhu ndaingomuka ndogara ipapo kana munhu akaya ndikamuona kuti akugarisa ndoti aiwa ndakumboenda kwakati handaida zvangu aa nokuti ndozama kuti mukutandara unovhura muromo mozozwa ndo zvimwe zvinhu zvaipandiri asi kafiye chaiko chaiko kokuti nditye handina zvikani naJeremia amai ndoda kukudzai tikanorasa nhingirikiri imhosva chaiyo mazvinzwa asi ndipei pepa reupfu kana muinaro ndobva ndamupa ndobva aenda kuseri ndobva akucherera nhingirikiri girineti riya kuti acherera aisa pasi nguva iye handichaziva kuti dzange dzapfuura kuma 8 here kuti dzange dzanguvai ndopakabva parira shero ini manje kuti ndikwanise kubuda mumba ndikati mwana aputikirwa negirineti aiwa Jeremia tikati aputikirwa negirineti manje ndakazokwanisa kubuda ndobva ndasvikomuona Jeremia ndobva tabatana kudai tatatana kudai zvimoto takafara takaizvo tikaimba tikadii asi zvanga zvisiri zvekuimbisa zvonzwa navanhu zvaive zviri zvechinyararire chete zvekufara zvaitwa nevanhu vaya maona manhero aya vanhu vakanga vakuda kutiza kuti vaende kana kwaSeke uku nekuti moto waiti ukadai so wangori kuya kuno ndobva pashedzwa namwe baba vakanga vari papa baba ava kana vakange vasati vane 100 makore nekuraudza ndobva vati ndati garai mumba chinokuwanai chikuwanei muri mumba mukafamba makunosangana nezvakadii makunosangana nezvakaoma garai mumba ndapota hangu garai mumba ndozvavakaita handikugara hatina kuzomborara kwaedza kuseni ndobva ndakaenda kunobata maoko paita namo ndodzoka ndosvikogara pacheya ndiri kutuma mwana endai mutenge chingwa munwe tii kari kuramba kagara ndobva ndotuma asikana tu ndikati endai ndobva vaenda kunotenga havana kuzombosvika pano vana. Amai vemumo ndobva vauya zvikanzi tapera. Handi munhu mukanzi tapera unogona kusimuka. Eh. Saka nai ndichiti ndanga ndakachengetwa naMwari. Eh. Ndikuda kutaura zvechokwadi. Amen. Nekuti ndanga ndakachengetwa zvechokwadi. Handiti zvinhu izvozvo ndezvenjere dzangu ndega. Aa. Hazvisiri izvo. Mazviona? Ndakaramba ndakagara. Pazvanzi 43 Ruskey Crescent. Hands up and march out. Eh. Ndobva tabuda pane mukadzi waJeremiah neni. Ivo vemubama havana kuzombosiiwa. Vakabva vangotorwa nevana vadiki diki vese ndobva vatorwa. Ndobva taenda imba yapanikidzwa. Ndikati muroora ndawana chance. Usamboti ndinobva kupi. Taura kuti ndobva kuedza usataure zita redomboshanda but zvandiri kumutaurira zvezvi eh. iye ndiye akutanga kubvunzwa akunoti ana Jeremiah vaenda kunotengesa mbatya dzaamai adi ndichizopinda wena amai Musoko kuti mutaure ndachataure chii chandagona ipapo uyo ataura zvese uyo ataura ndikati Jeremiah ndikati handimbozviziva zvamuri kundibvunza zvaJeremiah mm. Jeremiah zvaakauya panapa akanga abva kuWainera. Tonga Jeremiah akadzokera kuWainera. Handisi kumubvunza kwanzwa ndikati handizvizive. Ndopakandinomuona ah, amai hamusone imi. Ndikati ndosona. Hamuna kuvatuma kutengesa ndikati zvese zvamukundibvunza izvo handizvizive. Ndakatangisa kuramba ipapo. Ndobva vandirova panapa nenhinga nepfuti garo repfuti kudai dhi ndobva ndadai. Eh, ndopatakatorwa ndobva taenda pasitokisi ipapa zvataenda pano panenge apa takanosvikopinda musitokisi ini nemukadzi wajeremaya nemukomana mumba umu tisi takapinda muchitokisi amai vacho imomo vakange vaine mwana ndobva tangorara musitokisi muya ndobva takamuka manje kuseni tomunzwa musitokisi mune gomba chairo iri retoilet chete here hamuna chimwe chinhu kana ukada mvura ungatochingidza inenge chida ndobva tamuka kuseni eh. takupuwa sadza redu neningi ipapo ini ndakatodaiwo ndikatoridya sadza iroyo mm. ndobva ndakashedzwa manje havaida mumwe munhu mm. vaida ini zvikanzi amai kuti amai ndakukanganisa mm. mungatsvage magandanga Kuya mukuzwa zviri kuita apa amai, madiri kuita zvinhu zvakadai izvi. Ndikati handisi kuziva zvamuri kutaura. Mm. Zvikanzi ko pano mavinge. Ndikati handimbozviziva ini. Ndaona ndichitorwa kumba kwangu. Mm. Zvikanzi amai mm. taurai chaizvo mazvinzwa. Mungangotorwa mumba mie. Ndikati ndiri kutaura zvechokwadi. Ini ndangoona ndichitorwa ini handizvizivi. Kana kuteedza handizvizivi. Ndakaramba zvechokwadi mm. tobva zvanzi a ah, asi amai kumba kwenyu kwakasvika vaenzi ndikati ya kwakasvika vaenzi mm. kwakasvika vakomana vatatu mm. ndevekwamutoko mm. kwamutoko kwakaita nhamo mm. pabhuku pamuramba mm. pakapfurwa madzimai matatu mm. two vakabva vafa one iye zvinezvi mukafona ari munhingi ari muhospitari mm. Vakomana vanga vachisenza kufodya uku ndovaka ndakati kana makuzoenda munozonditaurira mhm. zvino vakomana vanga yakuzonditora mhm. ndobva vasvika handina mari vanga vari vangani ndikati vaya vari vatatu eh. zvikanzi vakararapo ndikati chaizvo mm. two days vakandimirira kuti ndiwane mari ndakuwanza mazuva mai mm. 2 days vamwe akandimirira kuti ndiwane mari eh. ndopandakati vakomana chiendai zvenyu mm. Ah, mupurisa yakabva agutsikana Yeah. nazvo kuti zvandataura izvi chokwadi ndobva zvaningirika hama ya nhaika ndobva tadzorwa tadzorwa iri kunaya yemaCD vanhu vaya vari kutaura vari kuda grenade vari kuda bhutsu dzakange dziri dzavo kuti zviri zvechokwadi zvange zvakasara pano ah vasvika vakusecha ndikati ina hapana chandiri kuziva zvikanzi tiri kudzida tikuda grenade ndikati rakange rabva kupi grenade racho Eh. zvikanzi rakaya karina vakomana ndikati zvamuri kutaura handisi kuziva kana kuti mukuti vakomana vakadini handizvizivi ndakangoonawo moto uchibvira handimboziva kuti zvakamira sei Ah, vakataura vanhu handi pakanzi alright handei takurai jira handina kutora jira ndobva ndaenda tichisvika mutauni papurisini payapa pari pataiburuka kudai so ndasvika apa zvikanzi amai ava ndevei zvikanzi ndeve ndovane moto uri kubvira zvikanzi hatisi kuda kuvaona ndinoda kuona bhokisi ravo ndobva vatendeuka chokwadi. Ndikuda kuona bhokisi rava, handisi kuda kuona munhu kana kuti ndivaona, handisi kuda. Vakaramba mapurisa emacd vairi vakaramba, vakabva vadzokerawo, ati hatisi kuda. Ah, takaramba ndakamira kudai, ndobva ndakazosheedzwa, ndopinda muhofisi me, ndobva ndasvikosungwa panapa nejira riye. Vandisunga nejira riya, ndobva ndakagara, zvikanzi, imi muri kuona moto, muri kuzviona zvakaita sei? Kutora akabva sezvakaita uku, ndobva asvikondirova panapa, ndobva apamda, ndobva andirova imwe mbama futi, ndobva auya mumwe wechipiri, ndobva asvikondirova imwe mbama, ndobva andirova mazino. Zvangu ndanga ndine mamwe akabva, asi mune mamwe akanga akasara mashoma, ndaakutobuda ropa kudai. Ndobva ndakati handichada zveupenyu hwangu, ndatosaina kuti handichisina murume kana vana kana chimwe chinhu kana chii, handidi zvamataura zvebhokisi, ndozvandiri kuda. Handichamboda. Ah, izvo ndakatenge ndatoningira zvetokati aiwa, ngwachondiuraya zvavo kubva bazi orwadziwa. Ah, ndakamira, ndibva ndakagara pasi, ndobva vantsvaga chokudya, ndikati, "Ah, handidi chimwe chinhu pano." Bva vabuda ivavo, ndobva kwapinda mumwe mukomana wechidiki, ndiye akapinda akati, amai vangu, muri kufireiko? Makaenda Mozambique, makaenda kupiko, makaenda kuri kuenda kuma? Ndikati handimbozviziva, handina kwandakaenda. Kusei imimi makazosaka makazoonana nemagandanga? Ndikati handazivi kani, ndakaramba chokwadi, handimbozviziva zvemagandanga amuri kutaura, handazivi. Zvikanzi, alright, taurai nyaya yenyu kuti makaita sei. Ndikati chandiri kuziva, hanzvadzi yangu yakauya nevakomana evi pavatatu, hameno vangaita sei. Ndikati yakauya nehanzvadzi yangu in'anga, yakauya nevakomana vatatu. Zvayakauya nevakomana vatatu avo, vakanga vayaka nenhingirikiri nen'anga yavo yavakauya nayo. Zvikanzi makavaga? Ndikati aiwa. Vakatoita mazuva vari pamba pangu. Ndikati kuziva zvombo zvavaive nazvo, ndikati kana chaive momwe handina kumboona kana chinonzi chombo. Vaifamba nani? Ndikati nemuridzi wavo ka, handi kuti vainzi vakauya pamba tinogashira kavaenzi tovabikira, vakakwedza se. Ndikati vakabva vakaenda nenhingikiri neshamwari yavo yen'anga yacho, ndoandinoziva. Ndopakazoenda, ndobva panotorwa, ndobva ndapfekedzwa chimwe chakaita kunga chipirikisi so chandakapfekedzwa. Ndobva akapinda papa, ndiye akasvikondibvisa mukomana iyoyo mumusoro mangu. Ndiye akazvibvisa, ndobva maningirika, ndobva vaya nebhurukwa rakanga rakapunzika nemukomana, rakanga ranzi ndere magandanga. Ndobva ndapuwa, zvikanzi uyai kuno. Ndiendeswa kune imwe imba, zvikanzi onai, mukaona aya ndo anonzi magandanga, mukaona izvi ndo magrenade, ndo zvii zvamuri kuona zviri mune, mukangoona chimwe chete ndiri kukupai mari yakawanda. Ndimi murombo chete wandaona. Ndikati haa, neniwo mari ndinoida. Ndozvandakataura ipapo. Ndaburitswa muya umu, vabva vanditakura, bva vandisiya muna Dhanieri. Ndikati, "Ah, ko muri kundisiya pano?" Zvikanzi imba yenyu ipolice station. Muri kuona zvinoita Mwari here? Kana ndozvaMwari, kana ndovanonzi vadzimu, kana ndochinchi kwatumirwa vakomana vaviri neni, vakomana vemakomrades, kunzendai munobvunza kuti vakabatwa sei. Vaive pano, asi ndakaburitsirwa iko. Muri kuona kuchii chakaita kuti wandiburitsire? O, maakudzoka nemapurisa? Ndokuburitsira iwo? Ndokundiburitsira. Pano pane magandanga? Pano pane magandanga. Muoti handimboziva kuti zvaindifambira sei, nokuti ivo pavakasvika pano ndakavaudza kuti imba inei idika, hamukwane. Zvikanzi ndinoda kutaurirai, imi hamuzive chatiunza pano, imi hatizvizivi, kana isuwo hatizivi kuti pano tasvika sei. Taurai kwadzimanga mati munonamata, chitaurai munonamata kuna Mwari wenyu wamunonamata, asi tiri kuti taurai kuvadzimu venyu kuti tiri pano, hapana kwatinobva tichienda, hatizivi chakatiunza pano izvi. Unoona zvine zvireva kuti vakomana ava vanga vauya pano vakutsvaga chekuti ndivatakurisa, handina. Ndakatora mwana ndikabereka, ndikatora chimwe, paive nezimuti raivapo. Ndakasvikapo ndikati, vakomana, Chimirai apa, mukamamira muna Beatrice, mukaona motikari yetekisi musazokwira imwe motikari. Handizvo ndanga ndazofunga sekuti akwiri motikari yetekisi. Motikari yemutekisi ndiyo yamunokwira. Inini ndakuenda pa ndainingirika so sendiri kutsvaga zvangu ningirikiri sendiri kutsvaga manyowa ndichizotarisa so ndikaona vabva vakomana vaya. Asi zvavakarova shero vakamborasika vakada kuenda nemaZoe Road. Amene pavakazoona motikari yekwaRobros kana kuti ndeyekwani vakati yechingwa ndiyo yakazovakwanisa kuti vaite se vaende kuDomboshava, kuti vaende kuDomboshava. Nhaika tagara izvozvo vakomana ava vaendawo zvavo, isu tagarawo vakomana pavakazouya voenda pavakauya vachinozorora kuiwo ana memba vakauya panapa. Amo ndingasiya amai Mwati, amai Mwati vakatombabikirawo pakaenda mwana wavo ipapo. Nhaika zvechokwadi amai Mwati avo vakambobikira, ndopatakaisa nhingi yedu kwaamai Mwati, tikataisa nhingi tikatenga huku dzedu tikatobikira vakomana ava tichitofamba. But memba uyu ndiye ainyanya kuuya pano, maona? Ndizvo zvatakaita kuti tive tiningirike. Zvakandinetsa nyaya iyi kuti itaurwe, yakareba baba. Naika yakareba zvokuti Norman paakaenda kumusha ikoko, Norman vakabva vaona chii vari mugomo pavo pavaiti pavanenge vachigara paya. Andakadai so pandakaona motikari yeningi pavakaona murungu, murungu wacho ndiri kumukanganwa zita rake, akatotaurwa kunzi ndiye murungu akapfura Norman, ndobva amupfura anenge ndizvozvo, ndobva amupfura iri gumbo rakapfurwa rikabva rabuda nikuku, iri rimwe ndobva rapfurwa panapa, ndobva chiningiri haina kubuda bara, ana kubuda bara racho. Ndopavakatora Norman uya, ndopapadhuze nekuvabereki vangu, ndopavakadzikisa Norman unomuisa pamba pana amai. Amai vachindiudza vanoti aitsikwa apa so hanzi achiti garara garara, vakati handifungi kuti mwana mupenyu mwanangu, kuti ndifunge chekuita ipapo mwanangu ndakatadza kuti nditsvage macomrades anditsvagei, ndakatadza. Ndobva ndauya ndosvika pabasa pababa ndovaudza, ndozosvika kuno kumba tofunga ndakangosvikozvambarara pasi ndokunyarara. Ndopakazoya mwana wangu zvikanzi amai pano pakauya amwe amai nezuro vanogara muna Munyando akataura kuti ndakaona mwana kuhospitari. Ndikati nhai? Zvikanzi e. Ndobva ndaenda kuna amai vaya, svika ndakaona mwana akati ndinonzi Norman, ndiri mwana wako ambuya Hwiza, asi amai zvandakuudzai musaende. Tikati kuenda kupi? Zvikanzi kunoona mwana eba pane manhingiri mapurisa akawanda, musaende. Ndikati haiwa kamai, imi zvamanditaurira ndazvinzwa zvaperana, handikuti vandiudza kuva chandipa mazano ekuti kudi ivo vandiudza. Ndakaenda kuhospitari ikoko, bva ndasvikoona nesi vacho wadi 2, nekuti akanga makumbo akaya akanga akaningira, aitonosunungurirwa kuningirike kutheatre, asi madhokota ane ningiri avo nekutsamwa kwavo vaimusunungura imomo, maona? Ndobva ndasvika zvikanzi nemanesi musaende, anzi gandanga. Ndikati gandanga ane muswe here? Ndando ndikati ane muswe, ndikati gandanga harina muswe, mwana akaberekwa nemunhu. Ndati mwana wangu zvamandiudza paari chete zvapera imichinike. Ndibva ndakuenda kandichiona mwana wangu kusvika mwana wangu azowana nguva yekunzi achida kuti enda akuendeswa kuBindura. KuBindura ikoko zvinhu izvi mwana wangu handigoni kutsanangura. Baba vakangobva panapa nebhasikoro vaenda kwaJohn Bishop, ndopavakatoona motikari vachishedzwa ipapo, mapurisa ari kwachedzwa, kanzi mwana wenyu tinai munomu, taakumuendesa kuBindura, ndokwataakumuendesa kuhospitari yaikoko. Baba vodzoka tozoti titeere mwana, hatina kumuona muhospitari. Akaiswa kwainzi kumajarata, ndokwaakanga akaiswa kumajarata iko kune mukomana waaziva futi waakadzidza naye. Hanzi vakauya vachi zvanzi izvi imi chiudzei magandanga chaivo chaivo panapa. Zvikanzi Nomina haasi gandanga. Zvikanzi sei? Zvikanzi Nomina akanga aenda kunoona sekuru vake. Zvaakanga aenda nomuso ndova akasangana netsaona iyi. Harisi gandanga Nomeni. Mazviona? Ndopaakazobviswa Nomeni woiswa pai muhospitari. Eh, ndidzo rimwe dambudziko ratakasangana naro rakakura zvakanyanya. Mwana iyoyo akatambura, handisi kuti kudii. Tine vakomana vazhinji vari mumapako, vari munzizi, vari papi. Handingacheme kuti wangu ndiakadii, zvakangoita mwanangu naika. Eh, zvinorwadza asi vazhinji. Ndakatorwa nevamwe baba ava vakandiendesa kuDarwin. Mwanangu hapana zvamakaona imi. Ukaona pane uswa hwakareba pakacherwa ipo paiburitswa vanhu ipapo. Mukuona amene vatonga mai vana adiki kwainzi vanhu vari kuri kudiwa machira ekuisira vanhu vaiswa vakadai zvamainzwa inzi paibva vanhu vainovigwa maiti ane mai amune mimi ini panapa pamubvunzo angu ndakafa ini mopfuura nibaba iwewe ndiwo wakubva wataura iwe kuti ini ndinonzi inini ndinonzi aida ndogara kwangwerume ndiri mwana wakwangwerume ndakati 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 ndini ndiri kutaura ndo vanhu vamainzwa vachinzi vari kutaurwa vari kunovigwa haaitaura mabhonzo aya aiwa iwe wapfuura nebaba padhuze pake ndowabva wani wabatwa naye kuita izvo ndozvandakaona ini ikoko zvikanzi nevamwe vaipinda vachiona ini handina kupinda kuda kuti ndikunde zvaka ndakaenda naakuretu dai akuretu vafa manje manje avo ya ndovandakaenda navo zvizhinji mwanangu zvatakaona takatambudzika muhondo zvakanyanya vakomana ava takagara makore kese tisina kana kuti 4 years sese ndisina kana kumbozikanwa kunzi kuti aiwa asi amai ava vakasiya vataura kuti mbuya hwiza hamuchaenda padistrict makuenda kumusoro zvine ndakati vanhu vaivemo ava ndovachaita sei ndovachandiendesa ka kumusoro kukutaurwa nehurema hwangu ndikadai ndakatingi ndiri kumusoro kune vakuru vakuru maonaka Zvavakataura amai ava vakauya ndobva vasvika zvikanzi tauya pano eh, tine urombo kune nguva kwapera 3 years here mufunge pavakazouya pano nenhingirikiri zvine takanonoka kuti tiuye titaure nemi asi tiri kutenda basa ramakaita ndikati ndereiwo zvikanzi hamusi kuziva kuti ndimakasunungura Zimbabwe ndikati handisi kudzaya zvikanzi pamakachengeta vakomana vaye ndopakabva pavhunduka simiti ndopakabva parongedza simiti kubva apa saka nandimi makasunungura Zimbabwe ndinoda kukubvunzai kuti chii chamunoda pabasa ramakaita rakakura kudai ndozvakataurwa naamai ndoamai mujuru vakanga vari vaisi ya ndovakanga vari muneva kana shama aive muno futi nevamwe vaive muna svika ndizvozvo ndimi makasuza taurai zvamunoda kuti munodei ini ndakangoti ndinoda munda zvandakaita ndakandikuda munda nemba here chete ndozvandakataura kubvira nguva iyoyo ndobva tangogara kana munda wacho kana chii hapana mukuona tagara kudaro ndopakazoitawo amai Mugabe vakandiitira musangano wokutenda vachindisimudza vachiti ndivo amai vakatisunungurira nyika ino ndozvavakaita amai Mugabe ipapo ndivo vakandiisa ndakaiswa mazino mwanangu Okay. Huyanga hwaamai hwekutadza kuchengeta asi ndakaiswa mazino kubva uku kusvika uku ndakaiswa naamai naamai ningi Namai Mugabe. naamai Mugabe vakandiisa mazino amai Mugabe ndobva vati kune mwana mukomana haasi waaMugabe bodo ndewaamai ava pai vakaiva mafuta shuga sauti handichaziva kuti chimwe chesipo yekugeza miri kwakauya lori mwanangu yakazara yekuzopuhwa yandakapuhwa ini pano kunzi izvi ndezvaambuya hwisa zvino kufunga panapa Kuti zvinhu zvigoverwe pano pamba pano, handina kuita kudaro. Aiwa, ndakati ngazviende kuSodat. Zvinenge zvasara zvikanzi tikuda vanhu vanoita 599, imozo wechi6 wechi600 ndobva yaenda rori yemba paSodat apa, ndobva yagovewa zvinhu zviye, kupuhwa vanhu, zvigovewa zvinhu zviye. Dai ndakatora zvangu ndakaisa mumba mangu, ndikadai ndakaita kana kuti izvo ndakatora zvinhu zvizhinji, ndakati hapana aiziva amai Musoko. Aiwa, ndobva zvangu tangopawo vamwe vanhu, ndokuzosvikawo sezvaitaura. Musi wandakaenda kuneswa mazino, ndakasiya ndapa vamwe amai vanonzi chair wedistrict. Ndobva ndakati, "Uyai mutore zvinhu zviri kumba uku, mupe vanhu." Havana kuzombozvipawo vanhu, tongo vakongoedzawo mumba, vakaitawo ruzivo. Vanhu vakazosara vachienda ko, havana kuvapawo zvinhu. Ndo zvinongoita zvinhu izvozvo, handina. Asi patakazotarisa mutoireti nguva iyoyo, takawana mazorwa tsvina mutoireti mese. Tikati, "Ah, inga zvaita zvakanaka." Unofira ka zvinhu zvisina ningi. Munoziva zvinhu zvese, hauzivi vanhu vanokuvenga kana kuti vanoita sei. Ndio zvinhu izvi, kusununguka kwakaita Zimbabwe, zvandakange ndanzi ini endai munopuwa munda. Ndakafamba ndikasvika kuBindura, ndikapuwa mari na ndiri kumukangana, ndokwamusana akanga ari kanzira kuno. Ndiye akandipa mari inoita 100, akati endai kuti wechi kuno concession. Ndobva naMasawi, ndobva ndaenda kuconcession, zvikanzi amai ava vanofanirwa kupuhwa panemba, ndopari kupuhwa munda wavo. Vanhu zvakavashamisa kuti sei vari kunzi ngavapuhwe panemba. Ndo chakandinetsa kuti ndirege kupuhwa mumba. Vaitsvaga kuti vaone kuti vangandipire papi, kuzotsvaka kuti ndigare ndizopuhwa ndachembera kudai. Tofunga ndakuita 5 years, 4 zviya, ndapuhwa munda uyu. Ehe. Asi pese apa handina chinhu chavakambondiitira. Ehe, asi izvozvo zveti rimwe dambudziko ratakasangana navo pavakataura kuti amai ava ndo vakachengeta makomredi, kwakauya mumwe mukadzi akasvika pano akati, "Ndamai, ndanzwa zita renyu, ndine hanzvadzi yangu yaivepe pavakomana ava." Ndikati, "Hanzvadzi yacho inonzi ani?" Zvika no rest. Ndikati, "No rest aivepo, asi ndiri kuda kukutaurira no rest uyu, kunzwa kwandinoita anenge asina kudzokera nevamwe, akasara akaenda kunani, kuna Azimbiru." Aenda akatora nana Azimbiru nanhingirikiri nemumwe wacho mukomana unzi, ndiri kumuka nazita rako. Ndobva vaenda naZimbiru kuDomboshava, kuripo kwavakaendawo, ndobva vakanopfurwa. Azimbiru vanonzi vakapfurwa, vakapa dai vakapa. Asi inini kuti ndikutsanangurire handisi kukwanisa, asi ndiri kuti enda unoona mwana waZimbiru akuudze kuti zvinhu zvakafamba sei. Mazona, ndopaakaenda, ndopaakazodzoka, ndobva aenda kuhurumende kana kuti akaenda papi, zvikanzi itai ambuya Wiza vanyora affidavit yekuti vanhu vakanga vari vangani. Kana vanyora kuti vanga vari vangani, voita photocopy yechitupa, toona photocopy yavo yechitupa. Ndopandakatora zvinhu izvi ndikapa hanzvadzi yano rest, ikabva yaenda nazvo, vakafamba. Taenda isusu, takazononzi no rest ari kunofukunurwa. Pange paine mumwe murume aiita nezvekufembera, ndingati kusvikirwa kana kuita seizviyazvi, aivepo ipapo. Asi motikari dzedu dzaive four, ini ndaivepo, vakomana narobha ava vaivepo vavo. Paakanofukunurwa, mumwe murume akanditi, "Amai, munoda kupinda musango umo, munogona?" Ndikati, "Handikoni." Ndakabva ndangodzoka ipapo, ndobva ndasvika mumotikari, ndobva ndagara kusvika vanenge vakazoya dzakuenda kuma9 kama8 dzinenge dzani dzapfuura. Vakange vakabata kudai, handidi kuti ndakaona bhonzo kana chimwe chinhu. Ndakati hama yacho ndeyakanga yakabata yakadai, kubata jira jena. Ndobva takauya. NekuParirenyatwa ndopatakasvikogara, ndopakatorwa ndoti chitunha ichocho kuisa pai mumochari, ndokwatakamusiya mumochari. Isu tanga takatarisa kunomuviga kumusha kwake ndikwaMutoko, tanga takatarisira kunomuviga kumusha ikoko. Ndo musi wakafa mukadzi wemwana wangu, handina kuzoenda kunoita se kunomuviga, asi ndo zvimwe zvinhu zvatakazosangana. Iyo uyu mumwe wake waive naye vakazouya futi, mumwe murume nemukadzi vakasvika pano, vakati, "Amai, nyaya yatakanzwa iyi, saka naisu tine weduwo aivepo, saka na toda kuziva kuti tinzwe kuti." Ndikati, "A, iye zvinezvi mwanangu hapana chandichataura. Pana Lobo watinaye, ndiye akanga aine vana ava. Hatichiendai kumba kwaLobo." Ndobva taenda kunomba kwaLobo, ndobva "Lobo, taura nevanhu ava." Ini handina kuzombotaura navo, asi anenge akandiudza kuti munhu wacho iye aifembera iyeyo akafa kana zvakaita sei. Handina kuzovigama nokuti vakomana vakange vapo vakuita se vari kuningirika. Kuya pavakaita, ndati memba naPoison naMbumba, ainzi Mbumba kana kuti Waungana, ndo vakatanga kuuya vari three kuzoongorora nei. Ndikuzoita poita Lobo, America mudzvanyiriri, Peter, Peter uningi. Mabasa. Mukumbudzi ningi Nhamo. Nhamo. Nhamo Mukumbuzi wechi6, Peter iye ningiriki Lobo ndamuningi. Ye no rest. No rest ya ndamutaura. Toita mumwe wacho vandokutaura ningi kamukomana kacho kakanga Brian. Kasina kunotorwa ka. Ndobva vaita 8. Ndo vanhu vatakachengetana navo pano ivavo. Ndo zvatakaita muhondo zvakawanda. Kuti nditsanangure ina handichagona, ndatokura zvakanyanya. Kana muchida kutsanonzwa nyaya iyi, akatora ndichiri kutsanonzwa ndiri ningirikiri yakatorwa paStar FM. Alright. Na murume wanhinga ainzi aniko zve ha naAdmire Taderera. Ya, ndiye akatora chaiyo chaiyo akanga ichiri kuwirirana. Ndakuti zvimwe ndinosiya, zvimwe ndinodii, handina chinhu chandau zvine iye zvinezvi. Ndakaenda kuningirikiri kuJongwe, ndobva ndasvika, ndobva zvanzi namwe baba, "Amai ava vane chavanogurukuta." Ndikati, "Chandiri kugurukuta i1, ndakanzi unodei?" Manje handina chinhu chandakaona. Ina handigone kuti ndingadai ndapuwa chakati. Aa, handiite zvii zvekuti mwana asingachema anofira mubereko, kwete. Inini ndonzwa zvichinzi munhu kana aita chakanaka anorohwa dundundu nevamwe vanhu kuti munhu uyu akaita zvakanaka. Ende kechipiri, ndakanzwa vechiMarawe vachiti, "Ndipatse, ndipatse, ndikuranda mwana wamupfuma Mozawega." Hanzi kuti ndipe, ndipe kuba. Vanhu vanoziva vega, vakuru vese vanoziva vega zvavanokuitira. Ina handidi kuita zvinhu zvokubai, handikude zvakaita amai mafunga kuti zvakaita. Mwanangu, ndakatambudzika pandakarohwa ipapo, ndakatambura zvechokwadi. Ehe, vana, uyu mwana akatambudzika, uyu mumwe Okirwi akazoendawo akanodzokera kwaMutoko. Ndo zvinhu zvangoita vana. Uyu ningiri Jeremaya uyu, ina handiti kuti Jeremaya haana kuita basa. Jeremaya aizikanwa nebaba nokuti paakanotora muningirikiri motikari yakafambisa vanhu ndiye, paakabva ipapo paakatumira vana ava kumusha ndiye, anga ari mujibha kana muno kana papi, iye ndiye anozviziva. Mazvinzwa zvavaita. Zvino ndaida kutanga ndataura nevakomana kuti uyu memba uyu handizivi kuti akapinza sei mukoma wake ipe. Iyo nyaya ndaida kutanga ndataura nevakomana. Yeah. Nekuti ndinoona patinobuda payapa. Mukadzi womukoma wamemba achibva ati ndini ndakaperekedza memba ningiri kuenda uko ndini ndakati hmm, apa handichaziva hmm. Handizivi kuti pakafamba sei hmm. Handimbopaziva izvo zvaakanga akauya pano ndikuda kuti Jeremiah andipakazire kuti mukoma wangu apohe mari handisi kuziva kuti zvinoita sei dai ari akagona angadai akapakadzira kaJeremiah angadai akapakadzira kaNorman maona vanhu kava vakashanda navo asi zvononingirika amen iye handivizivo kana isisu vamwe vanhu apa isusu mari yedu yakadyiwa kudhara kune amwe amai vari kwaseko vakasimuka vakataura kuti ndini ndakachengeta vakomana murume wavo aiticha panyamandi Zvino apa handina kupapindura ndakafunga kuti pamwe zvavaive kwaNyamande ikoko kuda vakachengeta ndivo amai vanenge vakapuwa zviro zvese vanenge vakavigwa futi pairoza amai vavo vachinzi vakachengeta mai Chadagu ya mai Chadagu handina kuziva kuti ipapa handizivi kuti vakamira sei ndokune vanhu vanonzi isu takadya zvimwe takadii isu hatina iye zvitanga ndikuti inyaya yanga yauyai yekuti ambuya wiza vakupuwa mari ini handina chandakaona handakangonzwa nzi ambuya wiza vakupuwa mari vaona ndivo vanoziva kuti kudii isu hapana kana kuti vachapa kana kuti vachaita sei ini hapana zvandinogona kundipa kuda kwavo naika asi ini zvandiri kufunga chaizvo dai vapa vana vangu nokuti vana vangu havaziva chavari kutambudzikira ini ndaiziva chandiri kutambudzikira zvese kana makomredi aiziva zvaari kutaura kuti vari kuita zvakadai zvino vana vava vakange vari vadike ka vaingotambudzika zvonodai varipo zvavo vapani handisi kuziva kuti zviri kufamba sei mm. Pamwe ndingangotaurisa izvo zvichifamba eh, ndizvozvo handisi kuziva ana memba pavaka vari kumaassembly points mati makazosangana navo eh, hondo yapera chaizvo eh. Chaizvo vakauya makasutaurana kuti chii makuonana namemba chaizvo akatomboita imba kwaseke uku mm. chaizvo mm. Ehe. Ndopaakazonyatsobuda pachena here kuti tisakarova paya paya? Aiwa zvekurova. Eh. Zvekuita kabzvezake. Ah, zvekurova ndiwo vakatobuda mumba mangu vachena. Eh, ndizvozvo, eh, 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 eh. Vakatobuda vari 8. Ah, vanhu ava vakange vari 9 ndoda kutaurira. Eh, vanga vari 9 mumwe ndokusiiwa. Kubva kwavakaita uku vanga vari 9. Uyo akawanikwa aine musikana mumotikari. Maona? Ndopaakasiiwa mm. mm. Akasiiwa akanga aine nhingirikiri akawanikwa aine musikana mm. Ndopaakasiiwa uyu mm. Asi kane nharowo mm. Akamukomana kacho eh. Kakatosvika pano apa kakati ndakasvika pano eh. Tikafutsira zvinhu apa eh. Tikaita ndikada kuti mwana handambogona ndakanyarara eh. Ndikangoteedza zvavaida ndikanyarara eh. Eh. Asi kaive nenharo mm. Kana mukaona kanobuda kachidai so eh. ah, ah, ah. Nekuti pange pazuva rekupedzesera mm. Ndozuva rakabva raita uyu maaccident ake iwaya eh, muri kuona mm. Zvinhu zveupenyu zvinhu kana baba wamemba akasvika pano oh, eh, nahanzvadzi yake mm. Vakasvika pano mm. Memba akanga asipo mm. Mene kuti akafamba akaita sei mm. Anga shamwari wake nanomeni mm. Ndobva vadzoka pakazosvika mapurisa mapurisa achiti ivo tasvika pano pane vakomana vanga vachizviita makomuredi kudidini ndikati ini hapana zvandinoziva mazviona vachitaura vapinda mumba umu memba ndoba akabuda kuti bharamanya chekuda kutiza ndobva anongedzerwa futi ndikati kana tikada kuwirirana imimi neni bata munhu dai kana mukamuuraya zvenyu Igorira iri handimuzivi ishamwari yemwana pavakasangana kupera kwakaita hondo eh, eh. Ini handimuzivi baba baba wake hapana wandinoziva kana kuti ndozvandakaita ndobva memba andibata ruoko zvikanzi handisiya amai vangu ndobva tapinda mumotikari eh. Mapurisa akaenda pamberi pemotikari vachiningirika hamene chavaida kugadzidza mberi kana kuti Nhingi nhingi dzavo dzepfuti dzavo dzakanga akaita sei mm. but vanga vakatandokwakange vakatarisisa memba chakagara kudai mm. Pachakasimuka motikari yaiva apa handimbokutaurira ini eh. Chakanzwa chiri kuti i tonga kusvetuka kwakaita chinowira ah. Iye zvino mungazoti ndememba eh. Chaachirema makamuona eh, takamuona chaachirema kana kufamba kwakutonetsa asi nguva iyoyo nguva iyoyo mm. ya achita akakuvadzwa nezvake memba mheno kumusha kwavo eh. zvavakaitirana mm. but kana muchiita chimwe chinhu rega kudai mm, zvimwe zvinhu mm. unosangana nezvimwe zvinhu zvakaoma eh. Ya eh. Saka nando kuchengeta kwatikaita vakomana vakomana ndivo chaivo nekuti vakazoya vamwe vachiti ivo Vakarova peturu inhingirikiri ndevekwangomo eh. aa ah, mm. Ana memba vakasanotaura kuti amai mm. vekwangomo vakaenda nekuzambia mm. Naika isi takaenda nekuku handisi kuti havana kurwa handisi kuti havasi makomredi aiwa makomredi vakaenda nekuku tichienda nekuku ndo ndo zvinhu zvakaitika mm. Eh, asi kuti nditi isisu tiri zanila chaiyo ndozvakataurwa izanila chaiyo yakauraiwa yakanhingirika hapana kuti wekwangumu kana kuti asei aiwa mm. Vanhu munoziva zvavaenda munhu kutsvaga kutsvaga zvinhu mm. Vari pamwe baba Vanga vakuti ambuya kuisa vakauya kumba kwangu vakabva vandiudza kuti inini ndiri kusenza kunodzima moto vakandiudza kuti musakurumidze kuuya kumba kwangu ndini makomuredi mm. Zvaitaurwa here izvozvo mwana wangu murume mukuru kudaro kutaura izvozvo mm. Kana pakafa mwana wangu nomene vakasimuka baba ava mm. Kuda kunotaura ndakasimuka ini ndikapinda mberi havana kutaura inini ndi ndakasangana nevanhu asi handisi ndaida kutaura vachida kutaura izvozvo zvekuti ugiridhi handizvizive zvaunoita ini mm. Zvizhinji zvinoita paripo vamwe vakadyawo amen mm. Asi iye zvino zvanga zvakuya eh. Mumwe munhu kuuya muno kutora vanhu vasenzi vake vairi iye nemukadzi wake poa paita vamwe amai pouya uyu hanzi ndinenge uya muno hanzi taurai zvamakaita aika ndovamwe veduka ndotadza kutaura nemi here handaitaura izvozvo vatautaura ipapo zvikanzi magarika chaizvo ah, ah. Magarika nokuti mawana ningirikini businessman ndikati ini chiri kundishupa zvinezvi chii ndanga ndichida kuti vana vanomena ava vawanewo basa ndozvandanga ndichiita murume iyoyo tomunga akafambawo kana zvaakawana mm. Aienda ako ah. Wo naye uyu ari kutaura nezve uyu dhiraivha wenhingirikiri dhiraivha wemotikari yavakauya navo mm. Akauya panapa anzwa kuti amai nhingi vauya pano kuzotenda panapa ndopaakauya uye ndopakasvika pano pakauya mai mujuru ya eh. Iye akazoya mamashure macho mm. Zvikanzi sisi munoziva here kuti ndini ndakakubatisai ah. E akataura chaizvo munoziva ndini ndakakubatisai ndikati sei zvikanzi ndakabatwa ndakuiswa musaga kuda kunourayiwa ndopandakataura kuti ndini ndakaendesa vanhu kumba kwahuni vaiti huni nekuti baba taimbosenzesa sename yekuti nyahuni taimboti amai nyahuni ndiyo yataimbosenzesa munoziva zvechivanhu yaive kwasekuru kwakaberekwa amai here kana kuti ani ndobva tachinja takutora zita chairo rava raatezvara vedu muri kunzwa izvo zvinhu ndopaakataura ivo paakabva pano vakaperekedzwa kuti nemwana wangu musikana makomrade aya na nemwana wangu musikana ndiye akaenda navo akanosvika svika pamba padhiraivha vakabva pamba padhiraivha vakaenda pamusha pangu ini vakabva pamusha pangu vakaenda kwana jeremaya mwana wangu musikana ndiye akaenda akashaya ane 2 years mazvona ehe. Ndiye akavaperekedza unowarakidza kumusha kwevana ivava ava mese. Eh, Saka driver ndokuti ndakabatwa nemasoja nemapurisa asi. Eh, iye akataura kuti ini ndanga ndichienda kumusha. Eh, ndanga ndichipuhwa mari. Ndanga ndichipuhwa petro. Ndozvaakandiudza. Eh, paakazobatwa nemasoja asi ndokuda kuurayiwa. Ndopaakabva ataura kuti aiwa ini ndakatakura macomrades. Eh, ndozvaakataura. Zvino ini ipapo ndangomupindura kuti a hanzvadzi usatambure, yaive hondo. Naika yaive hondo kai yakanga isina kuti apa ndiri kunatsa iyi mwana uyu Panguva iyo. Aiwa, chifunga kuti uyu auya kuzovarakidza, ini handimwambonzi handimbofarira kuti ndiri kunzi comrade, iye hanzvadzi yangu yakafa. Mazviona, handizivi kuti zvakaita sei, handidi kupatsanangura. Vana kumusha vanotaura kuti baba wedu akafa, zvoreva kuti dai tete varivo vakataura kuti, ndikati aa, ini ndakabuda neyangu yekubatwa kwandakaitwa, ndopandakaendawo kunotaura, zvikanzi imimi makagara mujeri mwedzi mingani? Ndikati handina kuenda mujeri. Zvikanzi wanze, ndikati jeri rangu imba yangu, ndio jeri rangu. Ndakanga ndakanzi usafambe, vaimboya vachiita masearching right vachidai, ndikaya ndakanzi usafambe, unogara. Ndakagara kusununguka kwakaita Zimbabwe, ndokusununguka kwandakaitawo ini. Ndikati ndo zvandakaita. Saka nai ndakaendawo ndikazopinda pai paucomrade. Ivo dai kuri kuti vakagona, nokuti zvaka hurumende yakataura kuti munhu wese ane chaakaita muhondo ngauye ataure. Amene inhema. Ndichokwadi. Ya, ngauye ataure, unoendawo iwewo unosvikawo wotaura. Ndizvo zvavakaita. Baba ava ndo vakaperekedza, asi vakabva vasvika vachiurayiwa. Muchinzwawo kuti zvinofamba sei, ndomanhingirikira uya Jeremaya wahamene musoro zvavanga vakutaura apa kuti unzi vana vaamai kana kuti zvokamisa mene zvainzi unzi vanga vachifona namemba kuti ambuya wevisa vanhu avo vanopuwa nhingi sei. But ndakangoti ine kana kuishaya kana kuti hazvina memba we. Handiti. Hamene kuti akaita, asi vamwe vese ava. But iye hamene kuti akaita sei. Handiti. Eh, akatouya pano akati inini ambuya Hwiza ndiri kuda kuroora mwana wenyu. Memba. Tikati ya. Tikati inini ndinouri kuudza, zvikanzi, tikati enda kumukoma wake unonditaurira, ine medu muchizezuro hatizvizive. Zvikanzi aiwa, ndozvandi memba takachengetana naye mwana wangu, asi hauzivi zvinoita vanhu, handizivi zvasei, asi nhingirikiri shero yakanhingirika nevakomana 8 vezanira ndo vandinoziva. Handiti ka? Ya, ndo vandinoziva Aiwa, chaizvo. Tinokutendai. Zvimwe zvasara zvakangowanda wanda, handichazivo pane pandinokanganisawo, pandinogona, pandinodii. Takatangisa kutaura kare nenyaya iyi. Zvino imi muidzokerera sei? Koi maidzokorora sei? Mainingi uya pano mwanangu, taigirwa keke. Zvino chiramunzwa ka. Chiendai munotsvaga ka makokokora tibhatano. Handiti ka? Tobva takuimbira happy birthday. Mukoma uri muno. Ah, chiendai mumbonodzikoko munhingirike vati ega tichekeka. Handiti ka? Ivo vashedze futi vari kuitei kumboko? Ehe, amene kuti vanomwa madhiringi rudzii, timbofara hedu pana. Handiti ka? Ehe. Aiwa, tinotenda gogo nenhoroondo yenyu. Mwanangu, nditenderewo. Aiwa, tinotokutendai isusu. Aiwa, takamirira maZimbabweans Zvino asi ndokumira kwazvakaita. Handiti ka? Inini ndakatotadza pangu, dai ndakaenda ndikadai ndakange ndiri kumusoro ndigerewo zvangu, asi ndidzo nyaya dzatakasangana nadzo, hazvina kumbobvira papa, zvinhu zvakawanda. Ndizvozvo, ehe, ndizvozvo. Iyo kwangoma ikoko kwakamboita imwe yakaita mamwe baba vaigara apo. Baba ava mwana wavo ndiye akanga ari chair weyouth. Vaive nevakomana vairi, musikana wechitatu. Muri kuona zvavakanga vakadaro izvozvo, baba havainingirika, amai ndo vakanga vachipinda. Yakangouya nyaya, hameno zvakafamba sei, baba vakangosvikonzi kutenderera baba vafa, baba vacheva. Mona ndo zvinhu zvaingoita munomu zvakadii, hatimbozvikwanisa kana kusununguka kweZimbabwe. Isu tinongotenda Mwari. Asi handisi kuti nditi vakomana vakarova shero ndo vakarwa chete. Ndizvozvo. Munobvumirana kudaro? Ndizvozvo. Havasirivo chete vakarwa. Ndizvozvo. Kune vazhinji, mwanangu, vakarwa. Zviuru. Kune vazhinji, mwanangu, vakafira mukuva mumapako muiko mune. Saka nenini vanhu vanoti Zimbabwe ndeyeropa ndowirirana navo, nhaika? Hongu. Kana pane zvinonge zvichizoitawo, hameno kuti Handiti? Vanhu vanouya vachingoti uyu anoda zvaanotaura. Vari pamwe amai vakamboya kenero. Ah, handimboziva kuti makavhetwa here. Ndakavhetwa, vakubva vanzi ambuya wiza ndovakanga vari mukurubhira tiri mu15 years kumusha, ndo vaitungamirira. Handakumboita kumusha, aiwa, handizivi kuti vanhu tinenge Vanoda kushandisa zita renyu. Vari kudeiwa. Amen. Iye mukomana wandanga ndikutaurirai uyo, anzi akatomera kwaamai Mugamba, akati ndini ndiri kuchengeta mbuya wiza kudii, zvakangodaro, zvichida kuti dai ndakangoinhingirika nyaya ingadai akatombomunetsa kana kuti angadai akatomboburitswa. Nekuti vanhu vanotsvaga zvinhu zvokudya zvinisa. Hatidaro, tinoti zvinenge zvaitwa iyezvo. Handizivi kuti sei vachatipa here mari iyo. Regai tisvitse shoko Aiwa. Kuti aiwa, ambuya Wiza mavaona vachiriko vapenyu. Kana paine zvamakavarongera vaane 96 years, muda kuzovapa vaane makore mangani? Tongosiya zvakadaro. Aiwaka, ivo ndo makaya panapa. Vakambotanga izvi kunditumira vanhu vokuti uyai pashow apa, ndikaenda. Vakatipa hamubve pano musina kudi musina kutaura nyaya dzenyu. Tikangotaurawo kune vakuru vacho zvaivepo. Handiti? Ndisandoti aiwa, regai ti Zvine iye zvino zvichida, handiti nhasi mataura mega, tichinyora pasi zvichionekwa, zvichida vamwe vakuru vari kuto pamwe pane akatumwa akazvibata, hazvina kusvika kunani, kuna mbuya Hwiza. Saka zvamazozvitaura nhasi kuti hapana chiri, zvichida akazvipiwa zvinosangana naye kumberi kwacheko. Manzwiro inini pandakanga ndakanya ndakanzwa zvichinzi muKirisimasi muya munenge mune misangano inenge ichiitwa, nhaika? And iye zvino munanenge muno vanenge vachimboitawo kana vanochiita maholiday, havangaregerere kaholiday izvozvo. Kana ndichingoonawo zvangu, ndoti pamwe holiday yakadii, handichaziva. Aiwa, hatichaziva, tongotarisira ivo neupenyu hwati kuti tinofamba sei. Asi ndizvozvo, ini ndini ndakachengeta vakomana ava. Vakatoenda kwavari, vakambonorambwa, vakadii vakadii, ehe. Handiti? Kuziva kuti uyu mukomana memba ndokoko, ndozviziva. Mukumbuzi ndokuwedza uko, robho ndopamhondoro apa, ngirikiri uyu mwoyo ndopaka panenge kwaMutoko kunoku. Uyu vese ndanzwa kuti ndokwakadiwa, tonga mumwe chete wandisingazanoziva. Ndo zvinhu izvi, asi ndivo chaivo chaivo ndikuda kutaura kukusimbisisai kuti ndivo izanira chaiyo chaiyo. Ehe, nekuti ndakataura ndikati, akomana panapa mukwane. Vakati aiwa. Zvaita. Vakati, Tinoda kutenda gogo. Watumani kunoninga pandataura. Mhuri yeZimbabwe, Avo zvangu hazvipereke. Hazvipere. Ah. Kana mangwana tinosvika. Musi wa 25 vakapromiswa, nanhasi asazvauya. Ataura. Musi Pa 25 November. Ah, ndinofunga mheno zvinenge zviriko zvakavamisa, hativakurumidziri. Ah, mwedzi wacho wapera, anti atomuna January. Asi Zvakavamisa zvii nhai gogo? Asi yakanga yanzi haisvike kamunaningi. Ange yanzi Eh, ndosaka toda kunobvunza kuti sei haisvike mukirisimasi ndovakanga tapfuura Christmas tato mune Zvino. rimwe gore. Anzi kune vamwe vakataura kuti vambuya wizo vacho vakaitei chavakaita vanozopuhwa mari kwiri kupuhwa nedzimotikari dzese idzi. Vari kuzvinzwa. Eh, handiti ka. Eh, tinotenda. Vabvunzei. Ah, isusu tangoya nekeki chete nekuti pandakataura nagogo Aiwa. nezuro ndopavaifarira Aiwa, makore. ndati Ende munotsvagirwa varati mira tiuya nekeki. Tati munotsvagirwa ningika. Handiti aiwa, toda kumhanya kubasa gogo. Aiwa ka. Eh, ah. Kuti kambuye madhiringi. Aiwa, isara ivo vanosara Izo todya tega. Eh, eh. Aiwa Tinozodzoka ka. futi. Mireka nendipadzewo zvandinodawo. Ah. Ndivane. Happy birthday to you. Happy birthday to you, Gogo. Happy birthday to you. How old are you now? How old are you now? How old are you now, Gogo? How old are you now? 96. Amen. 96, pamwe ndiri kuita mashoma. Ehe, nokuti zeya. We wish you many more. We wish you many more. We wish you many more, Gogo. We wish you many more. Hip hip. Hooray! Hooray! Ah, I'm not full. Eh, Chidzakatya, chimirai munzwe. Mbuya Wiza, muri nhumwe yakatumwa kuzochengeta maove. Mbuya Wiza, muri nhumwe yakatumwa kuzochengeta maovetsi. Andikuzvimbira. Ayo. Haleluya. Ah. Thank you so much. For the blue sky, for the blue sky, Ah, mina ndigurira nawo. for the blue sky, for the blue sky. Handisati ndaona zuva rakadai, handisati ndaona zuva rakadai seranhasi. Idaire seranhasi, seranhasi, seranhasi. Ndave mimbi ke. Garai pasi, gogo. Kuna Baba wedu vari kudenga, tokutendai mukati memasikati ano. Maita henyu nokuvepo kwenyu pakati pemusha wagogo. Maita henyu nebasa guru rariri mukati mouno musha, muchakavachengetedza nechikonzero chokuti tigone kuona kuti gogo vari kukura, vari kuenda vachichera mhuri iri kukuinda ichiwanda. Maita henyu nevaenzi vamamaunza pano kuzotaura nagogo. Dai chingava chikomborero chokuti vachibva pano vagone kunosvikawo kwavari kuenda zvine runyararo. Maita masikati ano. Chisarai nagogo, chisarai nemhuri yese iri mukati mouno musha nevavakidzani vavo. Muzita raJesu tokunamatai, amen. Amen. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani. I'm up, what some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I will be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I die to see, I'm dying to see a change that in the system. That's all. That's all. Taigara mumakomo, mumakomo, nguva yehondo. Aiwa, taimhanya Takabatesa tichichingira Zimbabwe. Taigara mumakomo, mumakomo, nguva yehondo. Aiwa, taimhanya Takabatesa tichichingira Zimbabwe. Vakomana, vasikana, Zimbabwe. magorira mumakomo. Aiwa.